Right. Chinedi. Yes, kid. Inda upusa zo. Asati ndapinda pa Friday chebo chimwe ndotanga ndilolo. Buzine chipatidza mawadzi tutu. Taura nemfano wako. That's chenso chezo kuti vanhu vari kunze vanofabrita kana vachibata sizvibozo vaone power ke. Ona watotora munhu pani kana baby dumping asati atombo wazi saka achitikira tu. Isaya pachane muna Mr Blake aseku. I'm a conscious artist. Okay. Conscious yet nesimdanso. Nesimdanso yeah. Pakati. Nesimdanso artist. Saka unoiti chika nochita unoiti chika mjoti nenzi inini I'm neutral. Okay, we are neutral. I'm neutral. Manje neutral hapana magetsi ka. Pane live kani. Inini pa music ndo pandiri neutral. Saka conscious poponaso ruwadzi nyoso kuti munhu akarwa nendudu chanoso nakirwa chinzwe. Ya kurege ndonyanobata. Dani kudance chichimbovanzwisa kuti timbozwa dadombonakirwa. Terera vakuru vataure zvizere matambudziko muupenyu hapere vamwe vakaenda netsaona nezvirwere vamwe vakasiwawo dzichiri pwere. Kuimba conscious music, my heartbreaks, my love songs. Kakaitwa nana. Kakarekodwa nana. Akarekodwa na Mali. Anonzi Mali ane studio inonzi Greenstone yekugoko. Gokwe. Gokwe kune studio manje. Kune studio. Ndi mfesi anogona singaiti. Ndi akarekodwa song yo. Nzi terera wakuru ataure zvizere. It's based rhythm racho riri parhythm inonzi isingo. Aiyo but anditi akatora producer andane rhythm raakabika rinonzi rhythm anzi isingo yangobikwa iri one yakangoibika iri yega zvoita isi parhythm haina saka iye achatipo iri music dzake music anofambisa zvekuti anozongoshaya malinks but zvekupusha music anopusha level rake regokwe anosunda zvokuti unotoimba ugoko uchito zvotokatofamba mabhebhe anotovibrata itoketa apa unoziva kuti nemunhu weblake pasaidi pavo zvangu tsvukista ndauchigere mbanoutaura chokati undiketa sei makazongotsuka mbichana undidarika panoita kutonyasopinpointa kwenini naiye ndakupakatsvuka sakwate kani ndatoita zvemarekodza saka apa blake unonzi blake kana kuti Mr Blake ina BLACKI aifanira kuzoisa e here kumberi ina KIE yandiri alright kuitira kuti pakuzokovhima akapa paYouTube Mr Blake MRBLACKIE. Saka producer wako ari goko rutaura kuti ari kushaya link saka akapinda palink raGhetto Crown zvinhu zvakasungise akapinda palink raGhetto Crown kuputika because iye zvaanobika haabiki mafanisi munhu anoshandisa time yake pakuita zvinhu zvake munhu wekungoti anozongotsikirirwa neterritory ndo inozonyanya mutsikirira territory but unozoti territory hazvina basa sazvafanira kuna munhu atoimba vari kujamaica vari kumusha cheche but ngoma dzikutenderera ana kokoti vanogara kumusha vari ngoma dzikutenderera Clarendon but as for him ari kutsikirirwa nemalinks wake but link unoziya ka watobata kaona mundara tionobva waita kuti vaite sei kana handito wati unori neutral hapana yemoto ka uchisa yemoto zvibatana kuti moto uchitanga kuita magetsi achitenderera wageta zvokuti anozonakirwa newe kuti apa ndowakandisvitsa pachi ndo zvacho zvatakafambira kumbare kuno mazvona pomasese anongofamba ndo zvatakafambira zvatakanyanyofambira kumbare kunoku ndo zvinhu zvatsanyanyosimbiswa naboss god achitipusha kuti enzai munodai nekudai
once one angosimuka tasimuka tese Handiti. saka ndo tikuvhura urwodzi Saka tikangoti ya men on a mission. Upa mission. amone mission Mission yekudasi? kuti ichinde lifta manje Saka ukasumuka yo osonzi nomwe munhu ita ghetto crown clean vakubvise video vakaita iye because munhu wakagara naye akasviba unosvika uchizvitaurira unozvitaurira zviko izvozvo because mumwe munhu akazviita Munhu akazviita. zviko izvozvo hanzi bose da kuitwa ambassador whatever saka apa ndowawega wambodedzwa nemunhu handowasvika ndakagara apa ndakutaurira kati munhu akazorora akarara handakutaurira ndanangokandoka meseji kapa munoita lake ngazvezve hanzi usakangane kwawakabva kana pawakabuda napo but iwo kuzviona muindastry medu pane vamwe vakatokanganwa ipapapa kuona kwete 1 vawandisa sofa vandaona handiti but end product ravo futi after vabhayisa kudaro end product ravo kungokirara Because unoziva that's why uchiona vanhu hobho vanoita kana vanotanga nemusika nditi opedzera ane tuckshop oita supermarket akangano paakatanga napo unoziva anozoti apa ndo pakandisumudza apa adatseka akamusika akavhari saka manje uyo anobva atanzva ndani supermarket ini kamusika obva abhena kamaketi kaika kana kuti haachadi kuti vanhu vaite musika pamberi pesupermaketi yake wazviona ati ari kudhibha kuti chi but iye musika wake waimbwa pamberi pesupermaketi yemumwe munhu wazviona saka iwe unofanira kuti usumudzire ava nenge vanoita musika vekuti aumana ndokwandakatobva nako rambe muite zvamuri kuita izvi munopedzisira machi urikuona manje zvinhu zvinoramba zviita sei zvichipushika muchienda muchiwanda hando panorasika vanhu vakawandisa because once munhu angosimuka hameno kamwe kafeeling anozongoita kekuti aunga ane mapapiro like ati mapapiro Mune mana. handiti mune kwakuya vamwe vanhu vanenge vakuchokai chokai makuzviita kunge muchabatika uona chi paindastry da kutaura nechi pane vamwe vanhu vasikademboona vanhu vakaita fanika iwo unoziva asi the minute yaunongoti waapa kapa ari kutaura kuti munhu akudhira nemani ari kukuitira zvakati zvakati anotanga kungokudza zvinhu zvinenge zvinonaka zvekuti iunobvataura kuti siyana naye iwo wakutotanga kuti kanda kameseji unokona unyara kuya straight ani namba dzayo ningowanadzo obva wakanda zvakuya mukameseji kanoona kuti mabula mumbosiyanini musabate machuna sabati machunangu wafurirwa nemunhu ari ngoda zvinhu zvirichini zvine zvataungeka but kubva kufoundation ukanga singabati ipobuda mudheni wafiteri auda unyiba andafida kuvhita kugeza mvura yachono iri kubuda kwedu ukona panaitaura ndepekuti pane mumwe munhu anongoda munhu akachena but iye asingazivi kuti no munhu kana utomuka ungomuka wakanochena unotodaotora cheni yako woite kusvika ozvinyasozikonzi mufomu apa wakarova yakapengwa weta unotozvigadzira uzvisvike ipapo kuna vanhu vanongomira da uzombopika ipapo ovha wakanganwa manje vakawandisa vanhu vavo vakawandisa kozi vanhu vanohakira kana zvinhu zvaita vakawandisa than vanhu vanokutora uchiri ende zinotovaziva but hatitauri zvenemazita but vachitoketa simiri vanotoziva tisu tikuita sewaketa maiwada saka ndo zvatingotaura kuti iwo kana ukasumuka unofanira kungolingisa unotoziva kuti ukandimire because ndokunhu kwakaita kundisvike chi pandiri iwo tekitoro live unofanira kushaina mai ndoisa iwe shainawo unofanira kungodada kuti hamwe wangu kana usingalavhe ndokona maingofamba nemunhu andikuoka nepo ndanakaimba yakasonga kuti shaina mwana iwe hasi freeman ufanira kungodada hauna kungoitisa bcause ava chavanoita vanokuitisa the moment yaunongogemuka futika hana chako chacho akutotsvaga mumwe ari pamusoro wakunyara kudzoka hakuchadzokeka wakavhara mwene uzotoita manyoko upakira ndimazvikorino mashuro uko wakapunza kana nditaurire hama ine hanzvadzi ine wakoma nechi zingani ane makore mangani mubhigo
Wagwan sister. Vanozvinzwa here izvo. Yo wagwan sister yola yesaya. Ndinokusimbisa chi nema mageto youth ndai. Vasimbisa. Ndinosimbisa mageto youth. Wagwan to Moose the pilot. To Majesty Gunfire. Wagwan to Boss God Foot. Yeah. Boss God Foot get it 2. Wagwan to Boss God get it 3, right? Wagwan to You Mad Minox. Ghetto Crown King. Wagwan to Marasta also. Wagwan to Moon Wese. Anosimbisa our channel. 0 rinema 1. Zamanje manje. Ndo rine chitano. Mzaneta. Saka maparents ako awazi vakafa Havana. kuvapiko Ya. ndaraningi Ndinoda kutenda kuti vabereki vangu vakandibereka. kunyari chiko manje Avambosimbisa. Azoitiza asi kusvikidza. vanonzani vanonzi babani Moyo. Lavai moyo. Ndimi mune yese. vanonzi babani Baba na mai love joy moyo. vari kupi Ari kuBotswana. vari kuitei kuBotswana Ruma weeks. vari pakutsvaka Ruma weeks 8. Alright. ndio vanokutumira mari Ndinotumirawo mari dzekuti tinge chipfekawo, chizorawo, chifidhawo. nebhebi Mudari. Kana tawandisa unyara kutaura wani. Muzipaitiro. nekugoku Ngatirane naye. Phone number vagire. vagire phone number nezita rako chairo neraunoimba naro Right. slowly zvako samhanye Follow Mr. Blake on Instagram. On Facebook, it's Blake Aseku. Phone number dzangu is 077 638 2438. Munondibata ipapo. Ndowanika ipapo. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, Ghetto Crown King. Mukuziya. awoite aita basa Blackie. Makapenga.